Zvatanga futi zvekumba kwako mwanangu chiko newe. Muchembere zvinoitika kumba uku zvinondipuwa hazvi kundorwadza izvi. Uchirwadziwa nei? Kundorwadza chiko. Handingachengeti vana vasiri vangu amai, kuchengeta vana vasiri vangu handidi amai handidi. Vanhu vandigumburisa kumba uku amai, kugara kodza handidi, zvekuchengeta vana vasiri vangu handidi. Handakakudza kuti hasi musikano ane vana vake mukadzi wako. Handaimbozviziva ina amai, tangosangana kubvawo manheru kubva ndatoriwo ndikati mukadzi mumba. Kandi asi tichikuudzai hamuteerere. Saka iwe uri kurwadziwa nei apa? Aiwa, zvekuchengeta vana vasiri vangu amai, kana mari yangu yese yandiri kushandira ndongochengeta vana vasiri vangu. Vana vauya, vaning'ino wake waripo. Iwe hausi kuda kuchengeta vana vasiri vako. Vana vasiri vangu handichengeta amai, kana handitombodi kana vana vasiri vangu. Handichengeti kana. Inga unondinakidza. Mukadzi wako unoda kuchengeta? Mukadzi ndochengeta. Asi vana ndo hausiri kuchengeta? Vana handichengeti. Nekuti havasi vako? Vana havasi vangu, vana handitombowade izvezvi. Iwe uri kuti hauchengete vana vasiri vako? Vana vasiri vangu handichengeti nemuchembere. Asi mukadzi wako unochengeta? Mukadzi wangu ndochengeta ende ndotomuda izvezvi zvese ndomupa ndachatingamu. Inga zvakaoma. Vana vasiri vako hauchengeta asi mukadzi uri kuchengeta. Nhai mwanangu ndoda kumbokubvunzawo. Iye mukadzi wako uri kuchengeta mwana wako? Amai. Viva Africa TV. Viva Africa TV. Viva Africa TV. Viva Africa TV.